Manyere ngoya bwana. Sangwe masangwe. Wekera tone omaru. Wekera tone omaru. Wekera tone omaru. Uya. Uya. Kana uri weko andinochema kutsanga. Ndakutaura newe hondo ngoya bwana. Kana uri weko andinochema sahuya. Wakakumbira wani mukatenda. Sahuya mbakirewa. Kana uri mutsva pa platform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Wakatamba nyaka mbudzi handina, huku handina, bhala handina, zvache handina. Asi ndakashandisirwa shirizi kana kufira mapirigano. Asi chichaputika hachina kure changavi. Tichaita napachipamwe. Yolai pasi zvandiri kutaura izvi. Nokuti izvozvi kuna wakutoda isomtu. Wari kuda iseka ngenge. Asi tonurei. Hatina kure kwatiri kuita sei? Kwatiri kusvika. Asi pachaputika murume uyu. Haisi kuzoputika iri one. Tichaita 2, 3 mudhadhadha. Asi tichatangira pamusoro apa. Handiti chobva chatidzike igomo. Chobva chatidzike igomo. Dzimba dziri mugomo futi chichaputika. Kudzika mudambo chichaputika. Chichatanga kuchaya pamusoro pakati mudambo. Pamusoro pakati mudambo. Ndo maputikire achaita njambo. Chimboinyorai pasi. Momboona kuti nepano mbwaya gorongozi shua ere shua. Asi kuchaita jamba njamukadzi achitaura kuti vana vangu havangafiri mahara. Taura chokwadi. Saka nchambono pasi nemhuri hatirambi tokuchidza. Kana imwe mambonge muripo handirambi tombokuchidza futi kuti famba dhongi pasi panyoro. Rowa kuti kumakuwa budira ikoko. Hoi. Nemtu maita basa bora Mwari. Pirigado alibari wari kusvipa. Handizvo. Kuna mpale ari kulira mbuzumano. Mpale uyu ari kulira atotedza kunati chinyi zvinagara izvi zvamunaika mali izvi munati chinyi pirigado. Kuna mpale ari kulira mbuzumano atotedza chikwama china zvidakosha. Ari kulira ari kubaira. Mkomana wangu uri kutaura kudaro. Chipama. Makatotedza chikwama baba. Manga mune zvidakosha mukati. Mamuna mali nyingi. 590. Iro naiti chikagandisa iro. Ana wenyu awa. Ngawabude pachena. Ngampa imbwa mwana uyu. Upe.
ndikuudzei basi baba kuti kana ndapinda mutunhu wenyu. Halo. Light roti kwaze. Light po. Chikumbiro changu chinoti ngatiite kana wanhonga taura chokwadi. Haumbonyimwewo kana kwatiri andizvoba asi ukabva waita umbavha manje. Tikazoti 100 imwe ng'ombe 2, 100 imwe ng'ombe 2, 100 imwe ng'ombe 2, 100 imwe ng'ombe 2, 100 imwe ng'ombe 2 zoita 10. Ndangoti ndikuudzei baba kuti pandikutsika mutunhu wenyu ndikunzwa kuti wamwe wana vari kuchema adonhedza vamanhonga hamuchatauri vamaenda kumba vamatanga kutsikidzana usatauri asi ndikukupai masondo mangani udzai buwa renyu kuti dzoserai. Ndakuzoti udzosereka mwana kakadai kagwinha kachifa. Kana masondo mairi apera imbwa ndobuditsa mugaraji. Zakanaka sekuru ndokuti mangwani sosi tine meeting yatinoda kuita nemhuri yese masarukire. Saka tichataura. Ngarisvike tirege kuzoti mangwana Zoti hatina kutaura. pekano zvichinetsa hazvo anga wandotusawo kana pamukova pachepo zvapera. Kana uri kudako njekete kubva chitora njekete udzosere zvinhu zvake zvakakosha totangira hedu papi njekete wadya ubva warasa zvinhu zvamunhu. Nyika yenyu baba ine vanhu vane kamwe kahundurura nekahutsotsi asi utsotsi uri mukadurhu menyu. Ndosaka muchiona kana dai kuda kuti uwakewo bhizimusi richienda hazviendi zvinenge zvinehu hazvidi kudaro. Ndinogara ndiri kutaura kuti magamba amambo mutasi mhondoro dzamambo mutasi dziri kuti hatichadi chitsvuku munyika yani yawo. Zvakaitika nguva yehondo zvakadini zvakakwana. So vangaite vachifunga kuti tiri kugona hawana kwavari kuenda hakuna ari kuita bhinya angaite sitoro ichaenda mberi. Tarisai mahonde umu watakatsika nekunongedza zvinezvi wapuwa mushama wawana wakufa kunge manhanga handizvo. Wakupinda musitoro wakundopereka zvinhu ngouri kupenga chagona hapana. Mamwe mabhinya ese auya koripa wasara ndiwe umwe naumwe wataura kuti wanga uripo. Mambo ndakaranga ndiri anabvi pachirenje ndikataura futi kuti warume bhegi iri chataura wakazvinzwa warume bhegi iri chaita sei harina kutaura bhegi wakatanga kurongera hondo mutumbi kubvanda nyara ndikati mhondoro dzekwamutasaburitsei hondo maje asi ndakaudza kuti wakomana bhegi matsamwire raita ndikaputika ndiro hapachina ndichanhwira nyika yese yaro handizvo. Asi haina kupera nyaya yesodzoka izvozvizi mambo bhegi rakuda kuuraya rakucheka mazwa here rakuita sei wapazisa nekutika mapaona mambo kune nzira inga yanziwe ichienda nokuka nekuti ndiwoda kubuditsa chokwadika ubatwe kauchekweka asika midzimu yaramba. Saka izvozvi zvibhegi rauda chi rauda kucheka asi richacheka Obama. Ndatopedza nemi nzvimbo ino ndatopedza asi chokwadi chabuda pai neakabata foni ngaataure chokwadi kuti ndakambobata rega kuhwanda
sawira wachirako iri kana waurayiwa sawira uyo akalipiwa akapfeka uyu risina kugezwa asina kupiwa nehama yako bvuri rako wato Mambo mtasa mlikupi baba? Ndipara. Undiri kuchema kuti ndito. Zvatiri kuona umo. Zvatiri kuona. Ari kuchema kuti ndori. Asi ari kutaura kuti pane musoro wangu hamuchauoni. Hamuna kuzvinzwa here? Muri padhuze. Hamuna kuzvinzwa. Hamuna kuzvinzwa. Makamira hamuna kuzvinzwa. Iwo hamuna kuzvinzwa. Ndikataura ndega munotaura kuti saka iyo baba anochema kuti timutora. Tomutora sei dzotiri kuona umo zvidaita tsangamka. Toiita tani penepo. Taida kuranga kwake iye mhepo andizvo. Ndizvo. Batsirana kuti toita sei. Andizvo. Ndizvo. Na idzo ndapenda umo mujeruwedu. Maikha muna mabhonzi ang'ombe. Andizvo. Asi kwari kuchema kuti sawira nditori. Musoro wangu hamuchauoni. Right ndazvini. Yakuda kuti togara pasi kumusha. Ndizvo ka? Tochiona toita. Handizvo here vabereki? Ndizvo chiripo. Ndizvo. Mishungu yangu ndiri kuti handiti maona ndaona kuti reka ndidaidze mhepo yacho ndione kuti tiri pamwe here dzwairanga uku neuku tiri pamwe here. Mweya uri kubuda uri kutaura kuti musoro wangu hamuchaudini. Kana mhosva. Tinogara pasi. Totungidza futi. Towedzera moto. Handizvo baba? Nekuti apa tadaidza. Wonda pamataya. Wotekaidzo nguva yakwana. Famba tonenya mudzurura shumba inoomba. Zvichitekaidzwa. Gatema. Kusungadari. Pembere toni. Ish. Kana uri weko wandinochema kutsvaka. Ndoda kutaura newe hondo nguva yakwana. Kana uri weko wandinochema sahwira. Wakakumbira wani mukati menyari. Ukati sahwira ndibatsire wani. Ndikubatsire wani. Chakatambika chii? Kana kuri kuvana inoita towedzera moto katiri pamwe. Uya utaure. Ndiripo wani. Handina kukusiya wani. Handina newe wani. Handina kuchema newe. Uya wani unomira newe. Chakatambika chii? Uya utaure. Mairi matatu. Hii, bahanda ipapo. Kana uri weka. Ai! Ira! Ondombadai. Famba nguva yakwana. Tekera nguva yakwana. Famba nyamudzuriro mutekwa-tekwa.
bata inotaurwa Sawira kana uine shungu kana uine nhura rinotaurwa katiritekeidze kudai kuchema inyika makaraswa mumasango makaraswa mumapambo nemariti nemumadongo kusina vanoziva kana uchizivikana totaura kaSawira iya yetsa ndinewe chete handisi kukusiya kusvika tasvika chii Sawira ini kukubatsira ndiri mutoro ndinokutora sei Sawira ehe watapudzwa ndikutore hausisina kukwana musoro hauchaoneki ndinokutora sei manje Sawira uri kuchema kuti ndikubatsire handisi kuramba wona ndiri pano Sawira inini ndauya kubva marimwe zuro ndichibatsira hama dzako handina kobiri kana chimwe chete chandakawana kubva kuhama dzako asi rudo nekurwadziwa nekutandara kwako ndikakupa simba rekuti ngatirwe shamwari tibude pachena iwe hondo Sawira ubude pachena ukauya ukabwereketa kumwana wako handizvo handirambi Sawira ine ndinokubatsira nenzira yauri kuda kuti ubatsirike nayo hama dzako iwe wacho uzorore asi hatisi kuzozorora tisina kupedza ukabata basa hapana zororo chamukukuwedzera moto wekuti tirwe hondo ndiri kuzvinzwa Sawira uri kunei